kusiya usikuda kusiya muda kuzisiya Ukumbe mwanake vana vacho mukunza zvitano babai ari nani ari kuti chii babai wachida kuzisiya uyo mwana wacho kona mwana chari kuona varaido varaido zvishomane muri kuona mwana wacho uyo mwana wake Noa ari kumucheto mukomana so panopa kutaura kuno adachezewa na mankwara yacho akakwadzwa makumbo ane mishonga ya Noa kumba muri kunzwa vanango vari pasi vadabaya vamwe vanhu vakauraya Noa nemishonga yake vari pasi apa rero furati chose mankwara emudaona edarova mwana munyendo nhasi uno sekuru vari kuda kuparadza mushonga wa Noa unova mushonga waishandisa unova ndiwo zvekare mushonga wakakwadza makumbo emwana wake uyo mukomana akagara kumucheto kumba mazvizwa apa kana mukamuyangana achifamba mudatsitsa iko zvino kana mukomana uyo kumuti asimuke pafambe apa muone mafambiro anoita munonzwa tsitsi pete munyende peta makumbo imi vamwe simofamba uyo kudzokera iwo mukomana ukapeta makumbo iwo ukakwadzwa makumbo da kuti usumuke ufambe uchienda kurutivi kuna baba wako vanhu vese vachiona makumbo yako kwara kwayakaita wobva wadzoka kokagareko ona ari babari waso muri kuona mukomana kufamba kwakuita hana ubereko akadai dzoka futi toni dzoka futi muzukuru sekuroda kuwana muzukuru imbobvisa chibhachi na makumbo yako anasekuonekwa neruzhinji rwevanhu vari kuda kukuona kamuzukuru kukwara kwakaita famba toni makumbo yako ari kukurwadza nechemupi uri kunzwa makumbo achiita sei tarisa nechekuno kutona anorwadza mumabvu kuti uite straight zvako kumira straight autombokwanisa chatomboite straight but anga atori straight aitova straight sezvawakaita apa asi zvakuma 12 days handiko zvino zvaane 12 days kubva watanga dambudziko ichokwadi ndizvamai kuti anoberekwa sei ndezvamai manje vasukuru hana kuberekwa akadai mukomana hatova nema 12 days manje ane dambudziko munozotaura naye muchazotaura naye zvei dzoka unofamba ugare kungogara muzukuru iwe no tikuzviziva kuti vana vangu vadafa vari pasi tiri kuzviziva kuti pane vamwe vakauraya iko zvino vari pasi muvhu ukumba fara ndizvo here muzukuru ndizvo apa umu zvinhu zvako zviri muponi pamabhegi yako yauya nawo ese zvinhu zvako zviri mubhegi ripa handisi kuziva sekuni ndini ngatozi aya reva weka hanzi kwete taura wega muzukuru ini ndofana kutsudzura sekuru vari kuda kukusunungura zvinhu tato jora zviri moto eka ndikureva zvikwambo zvako zvakurozana zviri muponi hanzi nasekuru chinongedzera zvinhu zvako munoroya nazvo pamabhegi ari matatu zviri mubhegi ripi sunungura kunapa Noa hanzi taura chibhegi chine zvinhu zvako ndechipa unga ndicho chiri kusungunwa ichiri kusunungurwa i zvakanaka muzukuru sunungura chifuti nakuda sungira api vangasungisa zvingatize akachisunga ndiani ndimi muridzi wazo muridzi wazo ndiwanga mamchisunga tisanichisunga mukati zvingatize ngazvini iyo nowabwera bata tsvimbo yasekuri pane zoda pata manja pane zvikabatwa nasekuru here mumaoko avo hapana bora kufundisha kunza sunga tena tomato sasa ngoi chosa zingoi chosa ngoi chosa
Tunaita zvinhu zvinooneka pachena. Sekuona kuita zvinhu zvinooneka pachena. Umwe ndomati machira aya. Asi ndimo iri motaura ndomachiro. Okay, ita so. Bata kutura pa zvinhu. Bata saga rako robveurisa Zvimbo isa kutura to. Kutura zvinhu pasi pa kutura to. Una chose bwino bwino. Zvoro zvinhu zveshe pasi papa. Unoda kubvisa zvakanaka naka. Ale kutura ala. Ora magoi. Mwafu pana nofa. Okay. Pana banga kucheka. Banga. Ini poti. Banga boleh cek. You know what? That's happening with ndikuona Joseph. Go. Iwe, no. Una makani? Une naro here. andisikidana Una makani? Ayo, anzi une naro here. andisikidana Chawani. Ndechani chinhu chi? chabva mumamhangu Ayo ndechani? Anzi chinhu chi ndechani? changu Ya! Ombere maoko vanhu vese muri kuno. Garbanza. Garabasa. Iyo kwajira kudai. Iwe mwana wacho kurwara makumbo kono chinhu chikakwadza makumbo yako ichi. Ndikuona seku. Ukona ichi ndikada pa mwono wachi. Hanzi ichi ndicho chinhu chakapa munin'ina wake. Achadapa. Ndo chinhu chakaurayisa munin'ina wake. Christopher. Ehe. Amene kune mumwe wakashaya tikubvunza riba tapedza pana mwenzi bamudikicharisa angari mombe kuna iye. Aiwa uyu ndo akanetsana naye manje kuti atore ichi. Iyeyo ndiye wainetsana kusvika kuti uyu azotora ichi.
kuti icho chechi ayo ndo aendesa kuti asvika atore ichi chidaipa ichi kusvika tazotora ichi Uona kubhuruka pana ati kuenda ku South Africa ukaenda kuna Malawi kubhuruka kuenda kuenda UK UK chera 3 sekundu chinoita 3 minutes 3 seconds 3 seconds ya kupita Malawi ande Malawi kana kuti UK ya achakusvikira unongo wafa hanzi unenge watofa pa 3 seconds ndiyadauraya ndicho chakauraya nacho asi uyu so ndikumutenda asiko zvinosekuru vari kumutenda kuti akudayira nyaya yake kuti ari kudayira nyaya yake akuda kuchena ari kuda kuchena iyo kana mundu kumanikiza pana muchanga kaleva iwo hanzi nasekuru pamwe ndiri kunyebera pamwe ndechangu taura Wanikidza sekuru. ari pamwe ndiri kunyebera taura pana mundu changa kataura pamwe ndichasekuru taura Kana. chawani ndechani Ndochangu. achi vanhu vese muri kunzwa ari kudayira chinhu chake